Pajenzi muri sei? Aiwa andarara bho amene mimarira bho. Madziwa? Bho iri madziwa. Nasi mabless waka hapana zvidikidiki zvangoitika. Amene hanzi timu rezanu PF iri nderipi timu rezanu PF? Timu rezanu PF ngarisumudze maoko. Bozi munhu wacho wakanda mari yangaita hanzi ndiro ZANU PF ndosapota ZANU PF saka dangoblessa wamwe wangu ZANU PF. Saka tichitangobva uyu naAsha kutanga. Asha ubata wakadaiso mari tapinda una Ajita uya kuno bata wakadai mari bva wadzokera uku Biriboy wakapa mari yako ere mnaanza nini na shuto anzi chimbobata wakadai mari enda uko nitauro siya zvakadaro yo chingomirira nguva yako chete jo hakuna chako chimboita state major zvaita boka Wedzera ndizvozoka mese mufara but mana makasiya kuda chibholonjwa seko ayo mamuripoka makabuda pavidhiyo kai ana jo maito refura mechika Madamburo ka boss Madamburo achadambura munhu semudamburo wanoita anoziti madambure boss Madamburo but my refura ka tirambi unozaita Tinashe anoneza kukondora nekuti munhu anogara varwa nebrand ndachiona muvidhio nandisipo but brand rakamura ndechekuti ukada kuti umubati unogona kuzotemwa negodho nekuti ukatadza kana fight yacho yaitika ipapo ndekuti kuda anochairira vanhu ndonyepera Wedzera kuda bvisa masi tinyatsonzwa kuda anozaisa vanhu achiti akaona munhu unoda kumurwisa saka izvo hazvidiwe saka ndo zvakamubholonjesa anonzi bosi Madamburo aiwa iripo pana ane zvekutaura here isi tinotendawo kuti zvataitirwa izvi zviri right chaizvo kuitira mangwana tichisimbisa bato redu rezanu PF murambe makadaro muchitirangarira kwamuri ikoko chitauro wezanu iyoyo Zimbabwe yedu manje ndo 12 manje aiwa iwe yako yanga isire nyaya yekuti anzi ndiye zanu unoti munhu angokuti angokufarira ubva kuti Ajita mupeo naBillboy ameno nyaya dzake dzezvipandisa but timu rezanu rinongozikanwa unzi ndianzani Gweja Wedzera naAsha ndo vanonyanyosimbisa ina hangu handisiwe zanu kuti CCC ndangoitwa zvandataurira 1980 mala chauya nanhasi Bob Mala akauya akasvika iripo lakidume ukaritwa Tyre madhimino kusiya akaenda kuchando ngori ZANU PF nanhasi ngori kutonga bona munhu wakupikisa zvakadaro so ungofira mahari hanzi nyika itorwe nebhurupendi nepetorwe bosi pakafa vanhu vakawanda pakadeuka ropa hambeni nekubatana hamberi pasine mhandi pasinadzo nyika inofanira kuvakwa nevene vayo pamberi nemavende mudhara pamberi nemavende mudhara titengereka mazina acho iri boa man iri boa anombotaura nhasi anombotaura anything tauroka something ngotenda wezvekutaura vamwe izvi ndikudzikisisawo bhuzona tsiro yebato but ndegona kuda kutotangawo totondikwanisa poto ndichijoina zvekutaura vamwe udangotedzera mukati momo
aiwa ane ndichipindo mbichana ndichijairawo zvinonzwai pamberi nezanu pamberi nezanu pf pamberi nezanu pf pasi nemhando Ana tiripo.